Imagine that was from hero to zero. Yakaita vakomana varume vatambudzwa paUK. And there's always that tsitsi. Zvinonziya tsitsi unoziva kuti inini cousin brother yangu he was very successful. Anga ine company yake yairana debt collectors. Yeah. kuZimbabwe. Ndichataura because vanhu vanozoziva kuti Ndiani. they just have to know with my cousin. He's a cousin. Yeah, they just have to know with my cousin. Yeah. Yes. Anga ine company yake for debt collectors akanga achiita anga ine zvimamines zvake zvekutenga gold. No, in short, zvanga zvimufambira aine mukadzi wake. Yeah. Mbvabva aita mukadzi wechitu. Mukadzi wechitu ndiye akawana opportunity yekuenda kupi? China. Mukadzi wechitu nokuda kuti anga akangwarisa mbvabva aita sei akati baba tichatei. Aibva achata uye mbvabva asiya zvese. Imagine vakachata nokuda kuti mukadzi akanga aida kuenda kupi? UK. Abva aenda kuUK. Asiya zvese. Imagine that was from hero to zero. Yakaita.